Sekutaura kwaita mutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa kuti hakuna nzvimbo kana dunhu richasara kumashure panyaya dzebudiriro. Anoti panzvimbo yepaBonongwe dzimugwagwa unobva kuHarare wakananga kuHwedza tikuona basa rekugadzira mugwagwa ratanga uye rava pedyo kutoti ripere. Ndinopa kutenda kukuru kuna President wenyika yedu His Excellency Comrade E.D. Mnangagwa nekugadzirwa kuitwa maroads nzvimbo dzese dzakasiyana including neino iyi yedu. Pano patiri kushandira paBonongwe tiri kuona kuti business redu richavandudzika nenzira yakatsanangurika chaizvo, pakuti kana road yanaka matransporters akawanda anenge akufarira kufamba neroad iyoyo. President vedu vakanonzwa zvichemo zvevanhu munyika ino yeZimbabwe ende vari kutozadzikisa mutauro uya unonzi nyika inovakwa nevene vayo. Mota dzedu dzakukwanisa kusvikawo kune nzvimbo dzataisiza kusvika, zvinova zvakutotifadzawo kuvatenda Minister of Transport nebasa ravari kuita, nekuti zviri kurerutsawo basa redu pakufambawo nemota dzedu kana takufamba. Mugwagwa uno une makilomita anosvika 33 kubva kunzvimbo yeHwedza uye zvino mishina iri kugadzira basa iri iri kuonekwa yasvika pano paBonongwe. Takukwanisa tichiuya tisikuona zvimwe nzvimbo. Toda kutotenda Honorable Minister of Transport Felix Mhona nemhuri yavo yeHwedza imwe yavari kubatana nayo. Hakuna chinhu chese chatinoita tisina road. Kana tikarima fodya kuno kumapurazi kuno kwatauya nhasi hatikwanisi kuenda nayo kuflow kana tisina road. Kuita zvekufambiswa kwezvinhu pamwe chete nezvivakwa, Honorable Minister Felix Tapiwa Mhona vakati kunyange zvazvo basa zhinji rakaungana uye rikutasira kugadzira migwagwa iri muHarare, zvikuru sei kuvandudza kutasirawo kutanga kuchaitwa musangano weSADC, asi basa rekugadzirwa kwemigwagwa riri kufamba richiendera mberi nyika dzose. Labmo muchakandona Masunungure via .com Hwedza.